Gara mupi bomacho imomo. Yo teacher. Sikamwe paanogara uchazoti papi pacho icho. Wanogara ko. Teacher. Teacher. Kuno kasekura. Right. Waita tisangana ka. Tasangana. Right. Zvinota chidi. Tachiona sekuru. Right. Nyaya yangu yachibvondoka zvino. Zvino wakacho. Right. Hadi unomuziva? Tomuziva. Kutoshamusika chitomona kudai so vamwe vauya kuchikoro asina kuya kuchikoro. Dambudziko hatisi kuziva kuda ndimi mamurambisa kuti asauya kuchikoro. Wane mazuva maviri, mavhiki maviri usingauyi kuchikoro. Ndakamupaka pamba chifunga kuti muchafungawo nevenhingeni neuruzvi hwenyu kuti muzomutora. Handiti? Asi maratidza kuti hamuna hanya novana vechikoro. Unozviona? Hana hanya. Hanya iripo vakachongwe. Saka taurai nyaya yenyu tihwisise kuti usandivhundusira ka. Aiwa handisi kuvhundusira vakachongwe. Asati kwatisa. Aiwa hatisi kuda kuchiswa sekuru. Apa uri kumwati? Iko zvinotarisa kuti mwana wangu kuruza. Mai vake varuza kapa. Every gore vanenge vachitumira mari ye12 months kuti mwana adzidze. Pati kubva patanga grade 1 wangoita namba 0. Tomudzokorodza akasvika grade 3 ndizoka. Tikamudzokorodza grade 3 akadzoka grade 1 kubva mugrade 3. Adzidza zvosvika grade 5 tikamudzosa mugrade 3 uchingoita namba mudofu. Iko zvino wasvika grade 7 tamudzosa mugrade 5. Gore rapera wasvika grade 7 zve. Inzwai. Tapatamudzosa muchi imama mugrade 7 gore rino chitu chapasa. Report yake iko zvino rai gore remwedzi uno holiday ino. Ndikona ri kunyogwa kunzi 49 out of 50. 49 out of 50. Inzwai Mr. Kachongwe. 40 party wausugwa kurema nokuti umwati. Inzwai Mr. Kachongwe. Tatine hanya kuona mwana achidzokera kumasure. Tetine hanya kuti agowane nenjeri dzake dzive nokukura achinda mberi. Asi taitoshautiwe problem pamwe iri kwamuri. Kuti sei mwana asingauyi chikoro, hwana asi kuuya kuchikoro nenguva. Plus mwana ngati kudzidza kwari kuti ngati kumba kunotova neproblem imwe inotomunetsa. Unonga uchipedza sekwe. Kunaka unonga uchiziya. Akikwa zvese kurui. Mukaka. Ise mbegi sekuru. Unoshandisa kumba kwedu. Ayo ikachadzokisa. Atitomenya hombe. Yekapu. Nyaya yenyu Mr. Kachongwe. Ipa makapu iri pai chaipo. Nyaya ndinayo wamudzidzisi ndoyakuti mwana uyu uri kudofoya. Handiti? Hai mazuva ndi mwana idofo. Ndikuzoona. Muri kuona kuti mwana asi kupasa. Apa muri pachikoro handitika. Iko zvino kurwa ndakakupai mari mukatenga mota. Iko zvino makatovaka imba. Isina kana ini sabhuko muno muvillage. Makavaka netoilet iyo. Mukavaka flat room yatafunga ndokwamugarawo. Izvo muri kutogara mumagetsi umo. Handiti? Saka indi uda mari yose yadzokorodza mwana iyi. Ya, ipapo muri right sekuru. Iwo nowane ndebvu. Kwezi ipapo apa moza zvavai. Hazi kana zita rake. Hete Mr. Kachongwe. Waindirambidza kunyora nzi une nhetemwa iwewe unonyora zvisiri zvomubhuku saka mira kunyora wamwe wana wachinyora. Totoda nemari yenhetemwa idzodzo. Idzodzo ngadzibhadhara. Toda mari yenhetemwa idzodzo. Waindiudza. Ya. Chinzwa Mr. Kachongwe. Ini napa ndisikunzwa. Taurai kuti muri kutondipa mari. Edza yaitwa kusilaipa. Mukaisilipa. Vakaisitanye kusilaipa. Toida. Handitika. Mari yamakabhadhara Mr. Kachongwe. Ndoyandiri kuda. Inobatwa nani? Kwaichi? Newe komiti. Mari yamakase komiti yamakabvisa iyo. Yakatoenda kune komiti. Ndio vanobata mari. Inini handibati mari. Komiti. Murunzwa. Wakaregera kundudza kuti mari inoenda kukomiti. Aiyo ndo ina ndazvatoziya zvokomiti. Aitisa mwana ndiani? Same chigara nemwana kumba mchimuchengeta mwana muchitadza kuti auye kuno chikoro. Aitisa mwana ndiani? Ndini murayiridzi. Aidoforesa mwana ndiani? Ndiye anodofura woga. Ndiyo waindirambidza kunyora nzi une nhetemwa mumaoko iwewe. Saka uroti imi ndimudoforesa mwana. Ndiwa. Ora chindipai mari ore zviperidzo. Kuti kwai mwana akaita sei? Hani mazono mwana akadofora. Handina mari. Mune chi? Mari ndakuudza kuti iri komiti. Hai, hazvinetsi. Handi. Aiwa. Aiwa. Harare kwamamunda ona mine mukomana mamushandidzana naye. Madzimai sando dzenyu munoona madzimai. Ndozvandatofambira panapa. Saka mukomana ndaona achateera futi kuno kumusha chiyazokuonai. Tinotenda. Pane mhepo iri kutenderera asi mhepo iri kutisumudzwa nevafiwa. Ndoita kuti mudzoke kubasa. Saka mhepo iyoyo ndiyatoda kuti tishandire
kuti murume wenyu yagokuroora nekuti kana sina kushandura mhepo iyoyo ichawana futi dambudziko rinodzoka kwamuri mukomana yavo anogona kuramba. Madzimai zvemhepo zvitombonana basa. Ini chatondachanyafambira panapa madzimai ka. Ndoda kuti mundiitire munamato kuti mukomana wangu achiroora timire zvekuverengera. Vakafa nditombovaziye. Mudhara wangu ari kuSouth Africa naMoms. Ini chandafambira panapa kuda vakirwa munamato wemba kuti mukomana wangu asaramba achiverengera madzimai. Ini nhasi handisiri kushandira. Asi nekuda nedambudziko rako ndati ndikubatsire mudikani. Saka mhepo iyoyo ndiyatoda kutanga tabvisa. Handina kuti ndiri kuregimirira ipapo. Totanga tambobvisa mhepo iyoyo. Then wozouya tobva tazogadzira zvokuti mukomana wako akuroore kuenda mumba mako. Asi madzimai amukwanisa kungozviita tingozviita zviri pamwe chete kana kunge taka fast forward ngoshandisa munamato wacho kamwe chete because madzimai ndada urooro. Hazvizobatana. Iwewo ndinotanga tabvisududza mhepo iyi. Tozoita munamato wokuti ugare mumba murume wako akuroore mukomana yagokuroora ugogara mumba. Saka ndokumbisa kuti unhonge matombo matatu apapo. Ngonhongo wangu asi madzimai munofanira nekutenda pane zvazvichaita. Madzimai ndatotenda kudhara madzimai ndoda munamato wandichakupa iuyu. Asi handa kuti munogumira ipapo munonodzoka chanogesa mazuva 3 modzoka 3 days idzo dzikakwana modzoka. Sekuru sabza wazi. Ekwarare. Wekupi? Wokumbari ukwanogara kumbari uko. Kumbari kutaseko. Ndati wekwarare. Ando kunoshikira mabhazi uko. Sangofunga kuti wanzo zvekwarare ungofunga kuti kumbari kumbari. Ano wachibva unokusvika kumbari uko ndo wanhu. Sekuru sabza nzadzi yamai wako inogara kwarare. Wasoro munzene zvayo. Warare ndi kumbari. Town ndi kumbari uko. Pana mipamba pana huiti. Unopenga. Urita meeting hii. Aiwa ndisikuita meeting ini amene wanhu kumbari wangu uyo ndo disturb uja. Sasa mtata mzuri mama mzadaro. Ndasikira nakane nemashoko murora. Ndakutupindo. Ko baba chiku. Kumorosa murora wangu. Munoziva era. Andi wati murora. Ndara problem. Munonietsa mdara. Munonietsa. Ndo makutigara dari. Ndo semsem Wani nempano. basadza. Makoti sadza pana kuika sadza pana apa imi. Makoti makoti pana apa ini. Ndiana akakudza ndata basa kutanga kudya sadza. Ndina kanokumbira ufu. Koma ispio nezuru. Ziva kasekuru. Why? Ina isi mosha yangu. Ndaba mananga munda mama. Mananga ndaba na why? Anditi. Kupiko. Matora. Abo nonifikira chiheti mu. Akachongwe. Ayo mdara. Sorry mdara. Anasabira vayenzi resiku. Taweni vayenzi. Anasabira vayenzi kasekuru. Mdara taweni vayenzi. Enunga mananga. Sorry. Sorry. Ndio uyu. Sadzora mukunitsane. Ndatoweni grocery Uri kupiko grocery muchipeki. Taweni grocery hobo. Kupi? Kuma shops. Maino matangwe nawo. Motosunga amirai timokwasana ka. Koma timoziyera. Batimoziyera. Batimoziyera. Moziyera. Pinda naye mumba. Iye atipindi. Shamari. Munguya ndombozo kwa grocery. Aiwa uende kuti. Hawana grocery wana mwana. Yai baba nditangenda nyezibeki Icho chichikare hawana hanya nesu wana mwana. Uende kuti. Ndanunga basikoro. Iwe chinyara. Anotopenga chete. Anotorwara. Indroga ndoda munamato kuti ndorora kutondudza zvemhepa. Nditomboshandisa munamato wawo. Songozvigeza izvi munamato zvako. Ndoda chondijairira. Basa rasumuka rari mhando repamusoro. Kana ari magepe eropa kule nhasi ndiripo. Zvinhu zvangu zvakufamba. Ndauya kuzokuudzai kuti zvinhu zvangu zvakufamba. Imba yangu yekuborodhero ye ndakazopedza kubhadhara ndakatenga. Plus mutauni zita zvamukataura kuti zita rangu richazikana hapasina munhu asisandizive. Ndiri kuvakira vanhu misika Mbare kugadzirisa rodhi kubva kusvika kuAdubeni kwese. Ukasamwa izvi unodzoka pasi. Sandosvika kupiko ndichingoramba ndichitutira doro pana isekuru. Amwe muzukuru wakasaina. Wakasaina Pangolin wakanga ndinda akakutumbidza zita kuti Pangolin. Ndizvozvo. Wakangama here Pangolin. Wakangama. Akwanisa here kundichinja zita kana kundichinjirawo futi munhingi order. Ndisingaziviwo kuti kana uda kuchinja kufa iwe. Ndakashotewa last time kwete zvekutamba zvendakatochaja zvisingaiti. Wakasaina muzukuru. Kusaina ndikuziva kuti ndakasaina asi imimi semunhu makandisainisa hamuna here zvamunokwanisa kundiitira. Hazvichachinji. Chibongo. Sekuru. Ndozonwa kana ndapedza kutaura handina senda kutaura kuti ndafambire. Imwa chichikutaura imwa tichitaura. Nyaya yeropa Zoita Pangolin. Zoita halakala. Sikochimbira zvavute. Kavambe vakulwa. Kavambe mtukana. Pichana. Right. Kwenda kamanda.
right sekuru sezvanamba kutaurira kuti handisi kugarisa handitia ndati imba yangu yekubhorodhero yakazobuda ndakazopedzisa kubhadhara then zvinhu zvangu zvese zvangosumuka mari yazarisa mune imwe rumu yangu saka yazarisa zvokuti yakusumudza rufu denga ndakakuudza muzukuru ndakakuudza kuti wauya pano muzukuru zvose zvinoita right sekuru chimwe chinhu chakundinetsa hama dzangu dzapera kufa sekuru hama dzangu dzese dzapera ndichangobva kuno kupaipai ndakasvikira kubaba ndibva vashaya munin'ina wangu uya anonditeedzera vanhu vaita accident akatakura hanzvadzi dzangu nevana vako nevakuwasha nevazukuru vese vakafira panzvimbo tichibva ikoko mudzimai wangu uyo wekugweru uyoyo vazvisungirira uyo kwamutaro uyo hanzi akangozvikanda mumavhiri egonyeti izvozvi ndinotori nehope izvozvizvi ndarara ndichidhiraivha ndiri kutobva kumusha amai vangu vaya vakazoshaya futi hanzi vakangodonha vachibika kumba kuzva ndiri ndega saizvozvizvi ndasara ndandega ndiri kuti ndakabuda panze ndichidzoka mumba ndinoona mumba matsvairwa ndiri kuona mvura yacherwa ndiri kuona pamubhedha pawaridzwa ndiri kuona zvimwe zvese zvinoitwa nemunhu wechidzimai zvaiitwa mumba saka handisi kuziva kuti chii chiri kuita saizvozvi ndokura kubhizinesi muzukuru manje bhizinesi racho rakakura zvakadaro mari yacho ndakakuudza muzukuru kuti indonorora kugokwe saka ndakanorora kugokwe zvinhu zvinogadzirisika here kugokwe zvinofamba zvakanaka ukarora mutanhu vakangwara kwati wokugokwe kune hama dzakawanda zvinhu zvako zvechiramba zvichikura so gepi rekufa iri rinenge rakufamba sei hai iwo kwaitika rufu hauindi iwe unotumira mari handisvike kurufu aiwa muzukuru wangu kruzaka kalibokutuna mbanao rakarambana chinhu chinonzi ndakagonerwa namwari mbuya wako andinawo mazwanao mbanao ndinodiwa kana utazororawoka aiwatedzera matsimba asekuru kana nekwandakavatora vanhu vakatoona kuti aiwa iri gamba iyi aiwa mbanao mini naiwa hatiudziro zvekui tisinototonga mbana aiwa pepe ndakatora baba kani isu zii zvedu setisingatauri asi tichitaura koinda isu zii zvedu setisinganzwa asi tichinzwa isu zii zvedu setisingaona asi tichita sei tiona ukatoona takadaisoka tetichita setisingade asi tichida tichita setisingafunge imimi vacho muchitotona setisingafungi asi tichifunga handitika mwanangu Sabs yes baba newe kuruza sekuru ukaona uchinzi uri hurudza unongochitorowo murimi kwete kuwa hurudza yekutaura ndiri murimi ndakarima unenge uchitogadzira daka ipapo handiti unozoona sokuti watadzirwa hurudza baba ndo dzinenge dzakazadza ngarani kuti fashu nepamusoro mukati muchiwaona uchitenderera mukati kuti unzi uri gwanyambira zvinoonekwa nekufadza chii anongoonaka kuti unzi uno uri mutambi webhora zvinoonekwa nekufamba nechiracho handitika kuti iwe unzi uyu munhu anokuda zvinofanira kuonekwa nerudo rwacho handitika kwete kufamba iwe uchiudza vanhu kuti anondida handitika kuti munhu muvengi wako zviri pachena muinganganetsa kuona handiti ndikutozviona ipapo muvengi wangu ndikumuona you know I'm telling you me Jesus you know telling me ndizvo ndiri kukudzeka unofanira kugara uchiziva kuti ava vanondida ava vakandimakava ava atomba nedoza chese ava kwete kuti kukuraka munharaunda mukadzi wangu anondida nenharo dziri papapo nenharo munharaunda totoziva tikatosvika kumukadzi asi unofanira kuziva munhu anokuda munhu asingakudi mukadzi uyoyo pafeya chaipo is nothing to love to you. Aiwa, ndane nzara kana dingi karipo kataura. Ndane nzara redi ande tsunzajoka. Unamukira kuenda unochaisa phone. Kwaticha. Adzo kiyana mwati kwaticho. Haipere, ngatichende kumba. Asoro fangwa uchiziwa izo. Ndizvo maita basa. Chete. Handiti. Do you have any correction? Bado kunyepera muzukuru wako. Alright, nzara yo. Nyedzi yakawandise pana. Ndane nzara. Zare. Ndana tipedzaika apa chinde kumana. Awadiso kwadi. Awadiso kwadi. Aiwa, pretende. Saka kana ndane mudzimai zvese zvinopera here zvinopera muzukuru. Right. Nokuti ishuwa ndapinda padambudziko. Mari yazowandisa. Yawandisa zvisingaiti. Ndakaedza mazuva apera ndakatomboedza kuenda kunomupota nichiona wrestling. Ndakabva kuko ndakasponsa maOrioles kusafa kwanga vari uko. Izvo zvino ndakabhadharira matiketi masupporters ese ari muno muZimbabwe ari kuenda kuRussia kunoona bhora. But haisi kupera. Unomaona manje. Saka hapana imwe nzira here anengaite kuti zvikone kudzikira. Because mari yacho yawandisa sekuru. Ameno kana muchidawo mota kwandauya uko bhuti rakazara. Zukuru. Nzira iripo ndaona waita mari. Ende uchazoita mari. Kudarika iyoyi. Ugozoita mari. Nembiri ndaona yaenda kure.
Nevari kuIuropo vachakunzwa nokukuziva. Saka apa tisekuruka apa pari zvino hazviite here kuti ingogumira ipapa yandana iyoyo yakwana haichaita. Akuna ngosunga matai zvisina basa rese ba. Yo utodzira nyaya yematai ka. Unodzira yati tisingadiri muzukuru. Muzukuru wangu wakafoira. Saka zvakafoira ka. Musiye yapfeka mataya. Ndobvumi ndiani? Chinzwe zvida murora wenyu. Udi. Ndibatsirewo nemoto mufoni. Chati moto urimo mumba. Aiwa. Hakuna ile ndiri pamunozwa kune masolo nonita zvekuisa kuchacha mafoni. Kokwamabva kwa. Sola. Sola ichi. Aisi mhosva zvekuti ndakakutumira yami kuti makazvifanisa sei. Takatotadza kuzvishandisa bai. Makaisa kupi? Zvishandisa bai. Vanhu ndo mabharanza. Ndoshandaitira. Atiwirana nevanhu kuno kwandi nyima sikavisu. Sola vanadzo bande dzavo. Ndedzawo. Kosa zvakatoa. Unozati dara mune problem. Ndakatumira full set anditi. Iwe una problem ani. Hauna problem. Iwe vachaipai murume wenyu. Aiwa ndimungara avinga mumwe ndiani izi zvinayo. Ndivana vana sola. Ndataure zina basa. murora kane. Vakatonga zvimwe zvinonyara iwe mu. Zvimwe zvinonyara iwe wakatonga. Murora Sola wenyu. muno mu E1. Ndiani? Teacher. Upana ni sola. Ya, teacher wangu haya. Avadzine zvimoto ikoko. Kuyendeke sekuru. Kumakaita zvimoto zvefuti. Sekuru manje majira yake. Aiwa kokumuzukuru anoenda kana mbuya wako. Unongoperekedza mbuya wako. Ndiakatomutsa zvimoto zvacheko. Ndakazvitanga ikoko ndakazipferenyura zvimoto. Aiwa zvinetsa zvidi mari ere zvimoto izvozvo. Kwese mbuya wako anogona kukupa mbichana. Kuyo teacher wangaite mari. Hainezi. Upiwa mari. Unongonovaratidza upinda vega. Ya. Sekuru munofunga. Zvinoita kunodiwa mari. Zvinoita. Kodiwa mari. Kodiwa mari vanoda Kodiwa mari. mari. Unonzwa kuti kunodiwa mari. Kwete mfoni. Haya wakudi mfoni kunokwadzishande. Toda mari. Unoyekesha iti. Aiti. Awura mutombo ziwe yeko cash. Ndoya yaita ziwe. Enda unongotora pamari yako then ndai ukava iyi. Ndokupa. Saka ichienda na mbuya wako nditi. Mari yacho mawapa. Vanayo cruiser. It's okay. Mara isi problem pana. Ndoenda seku. Sara. Ndina. Aiwa kani baba sari timotaura zvepamusha. Timotaura zvepamusha muri munyari kani. Ndindoremekedzwa na teacher. Murora uyu murora. Uyu muzukuru. Murora wani. Wa baba. Saka tokufambidzana. Unofambidzana. Aiwa kani baba chikwa mimi. Tuchoseta chi? Cruiser. Nyara kana chitaura iwe. Enda ningiri. Ndaro yati motaura mda. Yati motaura uyai. Cruiser. Sekuru. Ndaro chachi kuti muviri masaini kwa mangita. Yai kuno. Ajo. Kuno. Chu. Kakakenda kana mbia. Ndio ndare. Uya ikoko ma. Ndare. I tell you somebody. Aiwa baba. Chirungu chironetsa ichi. Mama uyu ndiye mukomana wangu anonzi Pangolezi. Alright. Saka patichamboenda kumba. Alright, hayi ndayenyu ko makunchani chagoita sei nda. Mbondotsvaga hangu huni na mwana wangu hazvi. Afana kireni. Kana madhira angu aita cheteka. Asa hapana machisi. Kana madhira angu aita bho. Hapana problem. Zvokuti wamupa mari paika. Hana basa. Kozva zvipiko zvamakutora ndikutara moto mumba. Moto we? Hapana kubikwa zvi. Ndinobva kuti. Andienda unochedzisa foni ndikadzoka ndofunga kuti pamwe ndosvika mabiko or something. But ndikuona hamuna kana chamaita. What's going on? Murume wako. Ndamuti asara chivetsa moto. Inde kana kugadheni. Ndizvi. Anozviziva here. Ndaenda kugadheni. Ndikadzoka nzi baba vesai moto zvi. Ndakumbodzokera kumunda kunopedzera kufufurusa. Ndizvi. Saka ndichazivi kuti ndoita zvipi. Ani mukomana wamukavha mati. Ndari nzara. Nzara. Shama unongoona zvikuita nyaya. Andi muri kudya.
isusu taenda uko tikadzoka hapana Zvebasa reko zvokutaura. Zvitorina basa nekuti ndinotodo energy seamwina yoyi. Energy yoyi? Usada unijairira zviwa. Unondowanza ndiri musize yekutumwa kuvesa moto. Muri kuona ndiri size yenyu here inini? Ani? Inini? Saka ndisiri size yako indovesa moto. Ndikuda kuti imi muisene kuchipana paina ndizivi zvekuti ndokurova wacho. munondirova mimi munogona ndirova. Ndokurova kada ndijairira. Ichatoni kana muchizviedza kana muchiziva kuti inini ndinobvonzani. Sana ndijairira nozo. Ichatoni. Sana ndijairira. Ichazvomuda. Sana ndijairira. Ichatoni. Sana ndijairira. Chiedzei mone ndinokudambura baba imukati. Dambura bai. Dambura bai. Iwe. Imi mano. Usana ndijairira zvo. Ndamurova munhu. Zvine zvechibage kuita zvokurisana munhu. Ndamurova. Akuya mani. Baba futi seko baba. Ndamurova. Bata mani. Hayi munoroga. Chiko. Bata mani. Bata mani we. Bata mani we. Bata. Vanondiziva here. Unosorera baba. Bata. Chipo, uri kuiteko? Ndaswera. Chii chauri kuita? Ndoda kubikira mukomana wangu chikafu. Uchitambisa chikafu changu? Mabuta asuka nani? Parodhi here pekuti munhu wese angopfuura nezvira wanenge achikonzwa yatigesa. Asi mama naye abva kuHarare kure kwese uko ana. Adi kuuya nechikafu chekuHarare chacho. Kuno ndokunowanikwa chikafu. Kochiko chiri kuitika muno? Amene wanzi ndoda kubikira mukomana wangu. Mukomana wake ani? Ndipangu. Asi pano apa nofana kuti mnakangosvika podobigwa nechikafu. Asuka here mapureti. Mapureti asukwa nani? Asukwa nani zonda kubikira. Muyenzi naye. Uni dzatsvakwa nani? Zonda vesisa moto. Ani chakanotsvaga tese. Unotsvaga uniwe. Atidaro. Unotsvaga uniwe. Haungabikirika mumapoto andasuka ino usipo hazviti. Hapana. Hakuna zvakadero. Takarima usipo uri kuHarare kwanga uruko. Iko ino wakuuya tapedza kurima ndakohwa wakuuya kuti bai kutaura zvokurima. Asi handindai kutengera grosari rinobva munda. Takarima tokuchema budisira hunidzo budisirako totofira nechiudzi mahari. Hapana. Budisira zvakadero. Huni ndanodzitsvaga ndegesi. Ndikanda ndandawana wadzivesa dzapera. Waindiona nhasi. Mai munaso kuti zvinoita izvozvo. Huni dzandanotsvaka kusango kure kubva ndanoteme bhanakuruza akauya akandisengera. Ndozoti kwai ndodzanoda kuvesa. Hakuna zvakadaro. Munaso kuti zvinoita izvozvo. Hakugarika unenge. Ndati ndabva kuhuni ndaenda kumvura ndauya ndikasuka. Kuruza chaiye handisati ndamubikira sezvanoda kuita izvi. Ndiye akanorima kumunda uko. Ndozviziva. Makandiwa wose iye akuuya akuda kubikira mukomana wake abva vaHarare. Asi yaiva Harare tichirima. Chikafu chandoda kumubikira ichocho tisitakarima nakuruza ndo chaakuda kuuya achibika. Unoona sekuti zvinoita izvozvo. Hazviti. Hapana chinobatwa nachipo ndiri panini. Tisikewo. Sikaisenyu. Gokwangwa koma. Chitambireko. Muzitambireko gogo. Koma maoko yoye. Sikuru anongoya nemaoko zvawo. Ngoya nemaoko. Koma. Kundwa nesichembere. Kumare uswera sei kwambuya? Taswera maswera. Tiri kutosarudza madomasi ekumarikete kwedu kawo. Asi akawana mutombotipowo kamabhicha nayo. Aizviko. Sabate. Gogo koma. Mwana nungo. Saka mwana nungo achadyire nayi gogo. Anojikaka zvaakarima. Aizi. Ungangodya zvarimwa naamwe. Andi takarima zvikaora kuzvikatsva nezuva. Zvakatsva nezuva kuiseda akaita wana. Zvino mwana muchinyima nemadumasi kuzvandanda touya zviunda tumwa nasekuru. Chii? Ani mutisiro hufu wokuti kana nhasi zvawo uchiti. Hufu? Tumwa nasekuru kutobva kumba usiku rangu akachungwa achitoti mzukuru ndinopimirwa mwokuti. Shondo rapera nakauya. Ndikakupai hufu. Ichokwadi mbuya. Mari mwezuro ukauya nechindino ndikakupimira. Ichokwadi. Nhasi uri kudzokazve. Mabasa enungo. Haisi nungo watomboenda kukwana paisitembeni kuwanyimbo. Sekuru vako kachongwe vakauya pano vakatorera baba usaku. Baba ndinoda usabhuku. Vakanzi usabhuku. Andi mwana wavo zvaipa zvaipi. Uri kuitei nawo? Usabhuku wacho uri kudyisa chikafu here mazuva. Mangani masabhuku wacho achapiwa chikafu izvi. Motoshanda. Gokuti uraramirepi? Unoziva upenyu. Mvura ikanaya. Mubva mataiwa tiri kurwara nasekuru vako.
hamudi kurima. Asi chai Kana chirwara. ndikarima ini hamuuye kuzondibatsira. Asi kana papa kudya takusangana tiri tose. Asi ani mune moyo wekubereka gogo. Wekubereka wai. Ushanda Yes, no. Mombe dzirimo mudanga. Kuti sungai mombe. Munditakurire zvimashanga zviri kumunda zviuye padanga. Zviripo izvi ndakatotakura nemusoro. Hamudi kuuya kuzotakura zvimashanga kuti mombe dzigowana chekudya. Kana torima dzorima dzakasimba. Aiwa. Chandiri kumari icho plus nguva yemvura ndoita munyawiri ndikanaiwa nemvura.